Vamwe venyu makabatwa mazamu kubasa kuti muwane promotion. Unobatwa zamu na manager, iwo chinyazozoti basa iri kapera handiwani rimwe rakadai. Unomhangarira kupi manager ye. Ona zvawakuita wakusvibisa mubhedha nekuda kwemari. Hebrews 13:4 inoti marriage is honorable in all and the bed undefiled. But whoremongers go to judge. Yes. It's very difficult to be a preserved and conserved woman, especially when you are working low-paying jobs, where people are not as professional as they are in high-paying jobs. Pandori rimwe zuva rauchabatwa pasiripo uri kubasa iko. Ukawadza varume vanoganduka panovhiwa nouraisa vanhu kuti manager wangu andibata pakati. Ndatova mhosva mumwe anofira kujeri. Muri kumbozviitirei? Imi varumewo imi. Imi varume. Nungo dzenyu dziri kuramba dzichiwanda. Some of you, many of you, you are the reason why your woman suggested to find a job. You are not working hard enough. Strengthen your hands. When God made you a man, He made you stronger than the woman so that you can earn more, enough to feed the rest of the family single-handedly. Pfungwa yekuti mukadzi ngaandibatsire kuchengeta mhuri ipfungwa yemurume akaremara asina simba. Hazviite kuti urare pamubhedha wakatengwa nemukadzi. Hazviite kuti ugare pasofa uchiona TV yakatengwa nemukadzi. Hazviite. Mwari hazvide izvozvo. Be strong and preserve the dignity of your family. Ndokwazviri kutangira. Varume vedu vari kufara vachigara tumabasa tukusina mari. Mukadzi ndiye anototaura kuti bari iri kuuya pamusha pana ikwane, regai nditotanga kutengesa. Asi murume anenge achingomuka kusena achienda. Achiuya netukumari tukusina nemusoro wese. Imwe mari yauri kupiwa sesalary iri kupiwa mwana ari kuenda kuhigh school sepocket money. Ndiyo uri kushandira the whole month iwewe. Why are you so settling for less? Why can't you demand more? You deserve more. Change your job. Go back to school. Improve your education. Start businesses. Meet with other men and formulate ideas to improve your income so that our women can be home keepers. Udzoka ukumbaona paine sadza rinopisa. Mukadzi wako ari ready, ageza achinuhwirira, akamirira baba vari kuuya kubva kubasa. Kwete kuti iwewe iwe ndiwe unotanga kusvika mukadzi asati asvika. Wotodziisira mukadzi mvura yekugeza. 2:12 dzaTimoti wekutanga ndovhesi yedu yekupedzisira. Mazviona kuti nzvimbo yenyu chaiyo pamba ka? Papei Mike. Nzvimbo yenyu pamba mazviona here? Ndazviona amai kuti nzvimbo yangu pamba. Ndo pabasa penyu chaipo. Yes. Zvokuti mukatoona murume imimi, murume wenyu, ndo kugraft kwenyu kwamunoshanda imimi. Ndazvinzwa amai. Ndoda kuti ndivhunze mataura zvevarume vakaremara. Yes. Anditi. And then kana akaremara. Hatisvikeiko. Kwete. Hatisvikeiko. Hamutenderwe brethren Sali. Hamutenderwe kuti kana murume wangu akaremara. Zviri disrespectful. Hamutenderwe kutaura kudaro. Hamutenderwe. Chinjai mabvunziro.
Bvunzai zvenyu mubvunzo ndiri kuuda. But bvunzai neimwe nzira isiri yekuti kana akaremara hatisi kuda language iyo. Ndogona kuvabatsira mai. Aiwa mbowasiye vapindire vega. Yes. Okay, kana murume asingatendi, asinganzwi vhangeri iri ramukuparidza. Yes. Right, that's a better way of presenting the question. Ngativaomberere maoko vanokurumidza kudzidza. Aha. I'll answer that, but let's read 1 Timothy 12-15 first. But I suffer not a woman to teach, Handitendere mukadzi kudzidzisa nor to accept authority kana over the man, kutorera murume authority, murume wake authority. Hautenderwe kutorera murume wako authority. but to be in Kuti ndinda silence. kushanda ndinda breadwinner. Azviite. Watorera murume authority. Yes. But to be in silence. Mukadzi ngaanyarare. For Adam was first formed, then Akatanga Eve. kusikwa, akatanga kuumbwa ndi Adamu. Eva akazoumbwa mushure maAdamu. And Adam was not deceived, Akanyengerwa asi Adamu. but the woman being deceived was in the Mukadzi ndiye transgression. akanyengerwa, Adamu haana kunyengerwa. Notwithstanding, Zvisinei hazvo mukadzi anoponeswa nei? she shall be saved in childbearing. Mazvinzwa? Yes. Notwithstanding the fact that the woman was deceived by the serpent, she shall be saved in childbearing. If they, Kureva kuti salvation yemudzimai yakonectwa nekuzvara vana. Tokorodzai? notwithstanding, Zvisinei nekuti ndiye akanyengerwa nenyoka mukadzi, she shall be saved in childbearing. achaponeswa kana achizvara, If they continue in faith and kana charity akaramba ari pakutenda, in- ari parudo, and holiness nepakururama, with sobriety. nepakuzvidzora. Mazvinzwawo? Kureva kuti Mwari akatokonekta ruponeso rwemadzimai nemarriage, because hauzvare usina murume. Achatoponeswa kana ari pamurume wake, achiitira murume vana. Iyo vhesi iri papo iyo. Pabva paiswa wedhirera usingaderia. Saved in childbearing. Kureva kuti murume ndiye anofanirwa kudecide kuti muri yoraramwa sei. All right. So varume vari muno, madzimai enyu kana akanga achienda kubasa, kunotori kuremara kuri pauri, kwatinovimba kuti kana ukasimba uchakugadzirisa. Ngatishandei amai mwana, tigadzire ichi nechichi nechichi. Kana pakati pavaright, mucharegera kushanda mogara pamba, kuti tive nemusha wokuti ini kana ndichibva kubasa ndinoti ndiri kuenda kumba. Kana murume achiti ari kuenda kumba, haasi kutaura building, Yes. ari kutaura mukadzi, ndiye anonzi kumba. Yes. Kana kusina mukadzi hakuna kumba. Iwo unongori pabhazi stop manje nguva iyoyo. Uchitoti kana makurumidza kusvika mondisiroka maguraye pamoto. Ndakakanganwa kutenga nyama inokurumidza kuibva, nhasi tichadya nemaguru. Mukanonoka hameno zvenyu munongodyawo midnight, aisi mhosva yangu. Titoriwo kubasa mateksi ari kunetsa kuno. Most of you women that go to work, your efforts to please your husbands reduced the moment you started working. Iye zvinezvi waakuita zviri necessary. Hauchagona kuita spice up your marriage. You don't have the energy to spice up the marriage. There is just so much happening in your life. So when we spoke about working women, number one, we wanted the men to understand that every cent that your wife contributes to the well-being of the family, it is taking a portion of your authority from the family. Everything in your home that was brought by the money that your wife worked for, it took away your voice. I gave an example.
which was very funny. A certain man married a woman, and he didn't know that the woman had properties left to her by her parents. The woman did not confide in her husband, the new husband, that she had properties. So the man said, let's look for a property to rent. The woman said to the man, let me do the looking out. And she then said, we found a house. The house she found was her own house. She had appointed a property manager, so they went both of them together and they lived at that house throughout their life. The man never knew that the landlord was his wife. The man was paying rentals on time. But things started going rough for the man on their second year, and the property manager was fired. And so the man started calling the property manager to explain that he's still running around. I think it was on the 10th of the month. Can't pay my rentals, I'm begging you, please just be lenient on me. I know I didn't pay last month's rentals. So the man said, the property manager is not answering his calls. Let me go to the property manager's house to explain. When he went to the property manager's house, the property manager was not there, there was a caretaker. And the caretaker said, what is your problem? Oh, Mr. So-and-so is not answering his calls. I owe my rentals, I'm due with 2 months arrears. So the caretaker said, but I can give you the madam, the owner of those houses. I can give you a number so that you can talk to the owner of the house. The man was excited. Finally, I'll talk to the owner of the house. When he punched the madam's number on his phone, it was his wife's number. So he thought it was a joke, so he called. And the wife answered, are you the owner of this house? The wife said, yes, I can explain. The man was very angry, so he came back home, furious. And he said, why didn't you tell that this house is your house? So they started arguing until the man lost it. And he then said, pack your bags and go. It was complicated. Tikon, how does this matter get resolved? Murume akazoita loses kuwa akati peka uende. Akanganwa kuti munhu waanetsana ndiye muridzi wemba. Aisarovheke. Uzvona. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakashatira kuti mutenge stand imimi. Because mukatenga stand imimi amuchagona kunzi pack and go. But mukaita musara murume anofanira kumbokuchikidzira kuti endai kumba kwenyu. Imono taarega ndizvidzore ndakuendeswa manje. Mamazoti sorry. Zvino kana muri imi mune zita riri patitle deed, mune maakupinjura kuti kudii kumurume kuti motopeka muri imi baba amwana. Ndofunga makanganwa nezvematitle deeds emusha uno. Hazvibude, hazvina respect. Murume haatenderwi kugara pamba pemukadzi wake. Zvekuti ukaroora mukadzi aine property, unotonotanga kuroja, womusiya neproperty iyoyo, wotanga wega kuti 1. Uchiprova, nekuvaka musha uri kuprova kuti you are a strong man. You deserve her respect. Mukadzi wangu akasiyirwa imba nevabereki vake, ndokwatiri kugara, wakaremara. Ndozvakaita murume izvozvo. Haunyare kuti mumba makazvarwa mukadzi wako ndo mauri kuzvarira vana vako. Zvine musoro izvozvo. Kana uri munhu mukuru handiti zvandataura wazvinzwa. Bvunza ari pasaidi pako kuti zvataurwa wazvinzwa here. Kana uri munhu mukuru. Maproverbs mamwe acho
maproverbs kuti mumba makazvarwa adzimai vako tomauri kuzvarirawo vana vako iwewe. Zvinoita izvozvo hazviiteka. Handiti makuna mashurazve. All right. But your last question, I will answer it this way. When we teach the word of God, we must understand the ideal situation is when the man and the woman are both believers. Because subjection to an unbelieving husband is relative to his understanding. If he doesn't understand, your subjection may actually become an object of victimization. And this is why you now need wisdom on how to do it. But that God expects a woman to be in subjection to her husband is not relative to whether the man is a believer or not. No. What qualifies the respect you are to give to your husband is not faith, it's nature. Man and woman. Kana akatongota murume anofanirwa kuti aremekedzwe nemudzimai wake. Hazvinei nekuti anotenda here kana kuti haatende. But kana muchiziva kuti murume wangu haatende, imi munoziva kuti munofanirwa kuti ave neauthority pamusoro pemari yamunoshanda. Maakufanirwa kutaura naye kuti iye anzwisise, but muchichenjerawo kuti zvaasina, nekuti shoko rinotiro Kristu musoro wemurume, murume musoro wemukadzi. Kureva kuti murume anofanirwa kunga ari musoro wemukadzi kana Kristu ari musoro wemurume iyeye. Kuti murume arege kuve nema-excesses nema-extremities, ari bridled, ari controlled, ari checked and balanced neauthority iri pamusoro pake. 1 Corinthians 11 from verse 2. This is the scripture that talks about what I'm saying now. Christ is the head of the family of the man. The man is the head of the family. Yes. Yes. Please give us the mic. Now I praise you, brethren, Yes. that you remember me in all things, In all things, and keep the ordinances, keep the ordinances. as I delivered them I to delivered you. them to you. But I would have you know Yes. that the head of every man is Christ, The head of every man is Christ, which means every man must bow down to Christ. and the head of the woman is the man, Yes. and the head of Christ is God. Let's end there. Ndo pane nyaya yacho. So murume asingatende manje haana ari head over him. He is a freelancer. He is a libertine who does whatever pleases him. You have now to control your subjection to him based on his reactions. You don't control him, you control yourself based on his reactions. You understand? Yes. I would want to encourage you to have a conversation with him. I've got needs, and since I am working, I believe I need to have a say also in the money that I am working. And so from this salary that I'm getting, I am volunteering to surrender this much to the family account, and this much I will also need to take care of other issues that may be of a personal nature. And you seek his authority on that. You don't impose, because such authority you do not have. Remember, it's not his fault that you are married to an unbelieving husband. It's your fault again. You should have known the demerits of having a government that is rogue over your head. Rogue government. In political science, it is described as a kakistocracy. It's described as a kakistocracy. Yes. Corrupt and rotten to the core. All right. So this is the answer to give to you. Now, to our men here, if your wife is working, it is abuse for you to ask her to surrender all your money to you. That's not a sign of strength. You are actually a tyrant. Urim tororo.
uri Osama bin Laden. Because the Bible says a man must love his wife. That is not a sign of love. The mere fact that she's toiling all day round to contribute to the family, it's a sign that she is willing to support you when you are weak. You shouldn't abuse that commitment from your wife. You should appreciate it because she doesn't need to go to work. She has done it because she is seeing problems that you are failing to handle. You must appreciate her contribution. Don't abuse it. The most you can do is to allow her the freedom to also do something that she feels she should do to build the home from her own choices without actually having to take all the money and using it yourself. Haugone kudaro because unenge uri chirema chine utsinye. Unenge uri chirema chine chi? Because kutotaende kubasa pane kuremara kuri pauri. Unofana unge uri chirema chinoita sei chinotenda, chiri grateful. Chirema chino appreciate. Kwete chirema chine utsinye ndokuisira mari mundiro wondigongora futi netsvimbo ndatadza chii. So the man must not take the money. The man must be consulted by the woman. What can we do with this money? And contribute. Kuti ngatidai, ngatidai, ngatidai. If she has to give you some money, that money should not be more than half of that money. Haifana kudarika half of that money. Hazviite. Yatova abuse hiyo. Even 50% yacho kana uchinyara hafana kuitora. Zviri nani kuti itai chakati chiri kudiwamba usina kutora mari iwewe. Kutora mari yashandikwa nemukadzi ori murume. Zvonzwisa tsitsi izvo. Zvosemesa izvo. Kuti murume kuburitsa mari iwewe uchipa mukadzi. Kwete kutora mari kumukadzi. Hausi urume iwowo. Unenge uri chirema chine utsinye. Saka tiri kudzidzisa mukadzi kuzviisa paauthority yemurume. Yes. Hatisi kutraina murume kuabhisa mukadzi. No. Kunzi baba kuburitsa mari muhomwe mako iwewe uchipa mukadzi. Ndo ubaba chaiwo chaiwo iwo. Kuburitsa mari muchikwama memukadzi ichiuya kwauri iwewe. Hausi ubaba iwo. Kutororo, chitororo. Asi mukadzi anofanira kuuya osarenda. Ndauya nemari yakachiri maakaunti. Toda kuti mundiudze kuti toita sei moronga the program yemusha. Kwete kutora mari. Kana uchitora unotora uchitonyara kuti ndakadzvanywa hapana zvandingaite. Mukadzi wangu anondida. Mukadzi wacho haafaniri kurwadziwa nekutorwa kwaitwa mariyo. Asa haufaniri kudhimanda itondipai zvakanzi ndiri lord. Hausi ulodi iwo, chitororo. Chitororo.